Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Saka pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti uyo akatipa secret yake yandakazoposta iri part 1 ne part 2 yatanga takanyora kuti zvinotyisa zvakaitika muZayo of War in Faith. Saka pane mamwe comments vabva vachizoti Ivo, no, everyone is their opinion, that is fine, but the truth remains the truth. Havasi kutsvakawo comments kana kuti likes. Personal story yavo yavanga vachitozamawo kutoti vange vachishare nesu, and havasi kunyomba church kwete, vanga vachida kutongoshare nesu secrets avo avanoziva about that. Kana muchiri kurangarira kuti ndakaposta imwe confession yavamwe mukoma vaya vaiti makore avo apo pavakabva kuBible school vachiti vakapiwa task yekuti vange vachidestroya church from within. If you still remember that confession, kuti ndo task yavainge vakapiwa yekudestroya church from within, kuitira kuti the young generation pavanenge vachizokura vachipiwa zvinzvimbo vange vachizova vari vanhu kuti vanenge vasina umwari. So confession iyoyo ndo yakasimudzawo mukoma kuti vange vachiuya neconfession yavo. Saka vanga vachiti there are those that will defend the church to the death, but kune uyo anenge asingakwanisi kubelieva confession yangu, mubvunzei kuti ko Kawema akabvirei kuNew Zealand mugore ra 2008 and aripi right now. Saka vari kuti ivo havasi kuuya nenyaya iyi nekuda kwekuti vari kuda likes or comments, but vari kutaurawo zvavanoziva. So let us discuss about it again in the comment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma hazvo vedu wei. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, izvo zvandakaona mukoma mugore ra 2004 kunyangwe zvikanzi kwauya chenengei zvinototi netsei kuti ndinge ndichizviburitsa mupfungwa dzangu. Dzimwe nguva ndinokwanisa kumuka pakati pawo usiku kuti ndirare zvinenge zvichinetsa. Chinondirwadza ndechekuti handina kumbogara ndakakwanisa kuwana counseling, ende handina kana chandiye nacho. Ndinoti pose pandinodzokera kumusha kuZimbabwe, nekuti pari zvino ndiri kurarama ndiri muno munyika yevatorwa apa, kana chandiinacho hapatomborina. Pose pandinodzokera kumba mukoma, dzimwe nguva ndinokwanisa kutongo receive kana death threats. Vaisinditumidzira threats awa kuma SMS chaiwo, but iko zvino dzimwe nguva ndinokwanisa kungotumidzirwa kana messages pangava pari paWhatsApp. Munhu uya obva ato delete message acho mushure mekunge ndaverenga messages iwawo. Handizivi kuti ndine vanonditevera here kana kuti kwete, but I know kuti zvose izvo zviri kuitika zvinoitika kwandiri mukoma inhau yezvandakaona zvakaitika muri mugore ra 2004. Saka izvi mukoma Nashi zvakaitika mushure mekunge ndawanirwa basa. This was after ndapedza kunyora O level yangu. Ndakati ndapedza kunyora O level ndokubva ndachizowanirwa basa muHarare, mainge muri mugore ra 2003, but kwainge kuri kupera kwa 2003 apo pandakawanirwa basa. Vabereki vangu vainge vachitozviziva kuti kupasa ndaisambopasa O level. Saka ndakabva ndachizonzi ndinge ndichibva kumusha ndobva ndachizoenda kuHarare ndichizotanga kushanda. Ndakabva ndatanga kushandirawo vamwe avo vainge vari mapastors, mukadzi nemurume vose vainge vari mapasta. Chechi hangu handichatauri. So ndakatanga kuvashandira imomo mugore ma 2003 kupera kwa 2003, then takazoti tava muna 2004 ndipo apo pavakabva vachizotenga imba. Mukoma Nashi vakangoita mari out of nowhere kuburikidza nema emeralds. Tsano vemukadzi wapasta
vakaenda ndokubva vachizodzoka vaine maemeralds ainge akawanda kwazvo, aizadza kana jaki. Saka vakabva vachizomatengesa maemeralds aya, ndopavakabva vachizotenga imba kuBorodale. Then ndokubva tachizotanga kugarako kuBorodale. Vaiva vanhu vekuti vainge vava kutoonekerawo, uye zvekare muchechi vakabva vatopiwa zvigaro. Munhu uyu wandiri kutaura nezvake mukoma, chechi yavo yaitomboti kana ikaburitswa maprograms ayo paZBC, ivo vaitoburitswa vachitoparidzira sangano iro ravainge vachitungamirira. Munhu wekuti vainge vaine mari, uye zvekare nanhasi uno vachiri nemari, kunyange zvavo vakazobuda muZimbabwe. Hameno kuti vakazoenda kunyika ipi, but ndinoziva kuti vakaenda kumhiri kwemakungwa after accident iyo yakaitika pamba pavo yaitika. So imba iyi yainge yakakura mukomanashi. It was a double story, a very big mansion. At the back of the mansion kwainge kuine pool iyo yainge iriko. Waiti kana wakavatarisa wainyatsokuona kuti ava vanhu ndo vari kuropafadzwa naMwari in each and every way. But sezvo ndainge ndichigara navo, munoziva kana uri mate unogumisidzira wava kuziva zvimwe zvakavanzika zvekuti vanhu vazhinji vanenge vasingazvizivi, because unenge uchirarama navo day to day. Saka one day ndakashamisika mukomanashi, ndakati ndiri busy ndichitsvaira, ainge ari makuseniseni, pakabva pachizouya vamwe sekuru iri n'anga. So ndakavhunduka ndikati n'anga pano. Saka pandakaona n'anga iyoyo ndakatongoti zvimwe kuda maybe n'anga yacho yainge yatouya kuzotendeuka. Ndokubva ndachizoenda ndikanovadaidza, vainge vari busy vachitoita Bible study, ivo nemudzimai wavo amai mufundisi. Ndakabva ndavadaidza ndikabva ndati mama, pane umwe munhu uyo aripo panze ari kuti anoda kukuonai, asi chandishamisa ing'anga. Vakangoseka vakati ing'anga, alright. Dai vatanga vandifonera, ndokubva vatanga kuseka zvavo, vakabuda mukomanashi. Then amai mufundisi vakandiita imwe rafu yavainge vasina kumbogara, vakandiita. Vaiva munhu wekuti she was very quiet and she was very humble, but musi iwoyo vakandijinyura mushure mekunge ndati zvinoreva kuti baba vane simba, vavhizitirwa nen'anga, which means kuti n'anga iyi inenge iri kuda kutotendeuka. Mukoma vakandichinyura vakabva vanditi, Futsek, enda unopedzisa zvawanga uchiita. Ndakapererwa. Vakanditevera mushure mekunge ndaenda kukitchen uko kwandainge ndichida kupedzisa tumabasa twangu twandainge ndichiita. Vakabva vanditi, tsvaka kumwe kwekuti unge uchimbonoshanda kunze kuseri kuro uko, enda unoshanda naGarden Boy. Mukoma ndakabuda paya. Apa vachipopota kudaro, n'anga iya yainge yatopindawo mumba, ndokubva vachizotsiurwa nasekuru vaya. Vakati, aiwa, usadaro mwana, haisi mhosva. Ndokubva ndabuda mukoma ndikaenda ndikatanga kushanda naGarden Boy. Ndakati ndichida kutaura naye, akabva anditi, zvekumba kumain house, please usandiudza zvako, because zvekudzingwa basa ini hangu handidi. Saka Garden Boy uyu ainge atova nemakore kubva zvaainge akatanga kuvashandira vanhu ava, zvichireva kuti masekret ose ndiye ainge achimaziva. So ndakaramba ndichingomubvunza kuti sekuru ava kasi yainge iri hama yavo here? Akabva ati kwete, yainge isiri hama yavo. Akati kwandiri, ndiye munhu aipota achivabatsira. Akati kunyangwe tsano pavakaenda kunoita zvekukorokoza vachizodzoka vaine maemeralds akawanda kudaro, hanzi vakaendako vaine muswe webere wavakapiwa, uyo wainge uchishandiswa navo sekuru vacho ivavo. Ndikati, saka iwe unozvifambisa sei? Unoenda kuchechi ende unonamata, saka unozvifambisa sei kushanda nevanhu vakadai? Akabva angoseka zvake akati, ini hangu ndinoziva position yangu
pano pamba ende ndinoziva zvandinoda kuachievha muupenyu hwangu ende zvose zvinoitika pano hazvindikanganisi parwendo rwangu naMwari wangu. Ndokubva atotanga kutoimba hake nziyo dzake dzechechi. Takazoshanda mukomanashe kuzosvika ndichizodaidzwa mushure mekunge sekuru vaya vaenda. So ndakati ndadzokera kuya ndaiti zvimwe kuda amai mufundisi vainge vachazongoramba vachindipopotera vachindituka, asi mukoma ndakangoti ndichingonopinda mukichen vakabva vandipa kamwe kasosa kainge kaine machocolate biscuits vakabva vanditi chenda unodya naName Hidden Garden Boy uya, vakabva vati uzodzoka uchitora madrinks mumbonodya nhasi, it's your off day. Mukomanachi ndakadzokera ndokubva ndachizoudza Gardner kuti ndozvandainge ndaudzwa nemabosses edu, but akaramba kudya chikafu ichocho. Akati ndiripo. Ndakatomuseka ina hangu ndichidya. Iye akabika sadza rake nematemba. Ndakabva ndaenda ndikanorara zvangu because iye aiva aine room yake, iniwo ndiine room yangu, iri one cottage. So mukomana iyeye aiva munhu wekuti aigara achingonamata nguva dzose. Chimwe chaindinetsa mukoma ndechekuti kubva zvandakatanga kushandira mapastors awa ndaigara ndichingorota hope dzinotyisa, kuita sekunge usingagare pamba pemufundisi. Ndaingorota ndichingomhanyiswa nguva dzose, each and every time. Kana ndikarara masikati kana kuti usiku zvainge zvakangofanana kwandiri. Ndaingobatwa nedzikirira uye zvekare ndichitoita ari mavisions. Saka vainge vaine mwana wavo uyo ainge achiri mudiki but ainge akazvarwa ari Down syndrome. Dzimwe nguva mukomanashi vaitusarudza kuti kana akanyanyisa kunetsa ndinge ndichienda naye kune imwe chechi. Pandakatanga kugara navo ndainge ndisingatozvizivi kuti vainge vaine mwana wavo uyo ainge ari Down syndrome, asi nekufamba kwenguva ndopaakabva achizounzwa. Ndikatofungidzira kuti ainge ari mwana waamai guru wavo Sisi vamai mufundisi vakuru vacho. Saka ndakafungidzira kuti maybe ainge ari mwana wavo because vainge vasina kumbogara vakandiudza kuti vainge vaine mwana. So ndakabva ndachizonzi mwana iyeye ainge ava mwana wangu. Koma zvakatondishamisawo. Saka mwana uyu dzimwe nguva aimboya achitorwa naSisi vamai mufundisi, asi aiti mazuva aanenge aripo mukoma aingogara kucottage kwedu ikoko. Yangu room yainge yakanaka mukoma, tainge takatotengerwa TV, fridge, zvose zvaainge achinzwa kuda aingozviwanako kucottage ikoko. Vainge vasingadi kuti avo vanhu vaipota vachiuya pamba apa, sezvo vainge vachinzi vanhu vaMwari, pamba dzimwe nguva paitombouya vanhu. Saka vanhu vazhinji mukoma dzimwe nguva vaikwanisa kutofungidzira kuti mwana wangu, ende vainge vakanditi kana vanhu varipo, kana vanhu vakafungidzira kuti mwana wangu, neniwo ndinongoti mwana wangu. So iyewo ainge ava kungotiwo mainini kwandiri. Saka vanhu vainge vasingatozvizivi kuti ainge ari mwana wavo amai mufundisi, zvichidudza izvo kuti vainge vachinyara nemwana wavo kuti vainge vakazvara mwana ainge ari Down syndrome. Asi kana iri pay here ndaipiwa mari yainge yakanaka chaizvo mukoma as to compared mashandiro avo andiri kuita kunoku kuSouth Africa. Saka vaigara vachindipa ma-off days. Ndaiti kana ndikapiwa ma-off days angu ndaibva ndachizoenda kwedu kwaMurewa, ndobvako kuBorodale, then I would go kwaMurewa kunoona vabereki vangu. Then pane pamwe apo pavakazonditi vainge vachida kundipa a surprise weekend off, asi takazoti taenda kumabhazi because ndaiwanzokuperekedzwa navo vari vaviri. So vakabva vachizondiudza kuti kana ndainge ndakasununguka ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka uri musi wechitatu. Ipapo wainge uri musi weFriday pavakaenda neni vachinditi isurprise weekend off. Vakati chimboenda unoona vana mama kumusha because unoshanda. So ndakabva ndachizoenda kumba, then ndikashanyira hama neshamwari. Ndaiva ndiine umwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Ndakangonzwa ndichingoboekana after tatukana because ndakaudzwa nefriend yangu kuti aiva neumwe musikana uyo waainge achifambidzana. Saka pandakaudzwa izvozvo ndakabatikana, ndokubva ndachizotanga kunetsana naye
akandituka ndokubva ndachizongosimuka ndikabva kumba ndikabva ndachizodzokera kuHarare. Saka musi iwoyo handina kukwanisa kuti ndinge ndichiudza baba naamai mufundisi kuti I was on my way coming back so that vange vachiuya kuzonditora kana ndasvika muHarare. Ndaiwanzokukumbira vamwe avo vainge vaine foni vemuraini medu makore acho iwawo ndivo vega vainge vaine foni. So that was when apo pandakasvika pamba ndaiva ndiine spare key yangu ende ndikabva ndangoenda kucottage kwatainge tichigara mukomanashe. Apa ndainge ndiine mastresses angu, ndakangosvika nekurara. That night I slept early. Ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda vainge vasipo because handina kana kutomboona motikari. Izvo motikari dzose dzainge dzapinzwa mugarage. I think around midnight ndo pandakanzwa noise. Ndakanzwa kuti kuswimming pool kwainge kuine noise. Ndipo apo pandakabva ndachizobuda panze. Ndakabuda panze ndakanzwa sekunge zvechokwadi ainge ari munhu ainge achida kunyura. Saka painge paina vamwe bankuru avo vainge vari mukoma wava mufundisi vainwa doro. Saka ndakati zvimwe kuda ndivo vega vainge varipo pamba. Ndikabva ndachizoenda kuya kuswimming pool. Mukomanashe ndainge ndichita zvekunyahwaira mushure mekunge ndanzwa voice raamai mufundisi. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachitoita zvemafaro zvavo nabankuru vavo. Ndipo apo pandakasvikako kuswimming pool and then ndikabva ndachizohwanda kuseri kwechimwe chiruva. What I saw mukomanashe to this very day it still traumatizes me. Ndakavaona vamufundisi vainge vakapfeka gemenzi rekumasowe vakabata tsvimbo, zvekare nemudzimai wavo ainge akapfeka gemenzi achiita sekunge muprofita wenguo tsvuku. Ndakaona kuti vamufundisi vainge vachiita sekunge vainge vachibhabhatidza mwana wavo uyo vainge vasingafariri akazvarwa ari Down syndrome. Mukomanashe ndakati zvimwe kuda vari kumubhabhatidza izvo vainge vachitomuuraya. Ndakaramba ndakahwanda pandainge ndiri kuzonosvika mwana uya achizofa mukoma. Ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichienda kunovabvunza kuti kozvavainge vachiita vainge vachizviitirei. Vakati vapedza ndokubva varidza mhere vamufundisi, ndokubva vauburitsa mutumbi uya vakausiya uripo paside peswimming pool. Nameno zvavakaita netsvimbo ndokubva vachizomusimudza zvekare ivo nemudzimai wavo vakatanga kufamba vakaenda naye kwakadzika kweswimming pool. Vakaenda vakanomukandirako ndokubva vamhanya vachidzokera kumain house. Vakabva vachizobuda mukoma vachidanidzira zita rake. Ndichamuti Susan. Vainge vachiti Susan uripi, vachidanidzira pasina kana nguva mukoma. Vavakidzani vainge vatovafonera ndokubva vatanga kubatsirana kutsvaka mwana. Iniwo ndakabva ndachizoenda kwavari. Vakavhunduka vakati ko iwe wasvika pano nguvai? Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndasvika masikati. Vakabva vati kwandiri kana vanhu vakakubvunza uti wanga uri pano, hakuna kwawanga wakamboenda. So mukomanachi takatsvaka mwana uyu asi ndainge ndichiziva kuti mwana ainge aripi. Vanhu vakamhanya kudzamara umwe muvakidzani paakazoenda kuswimming pool. Ndipo paakabva ati uyai kuno, uyai muone zviri kuno. Mukoma tose takamhanya tichienda kuya, asi ini kana simba rekumhanya ndainge ndisina because I knew kuti kwainge kuri kupretenda. So takaenda kuya ndokubva taona kuti mwana mutumbi wake wainge wakapapamara pamusoro pemvura. Mukoma mapurisa akadaidzwa, mwana akauya akatorwa. Mwana uyu akachemwa akavigwa. Ini handina kuzokwanisa kuramba ndichishandapo. Ndakazoti ndadzokera kumba ndikaudza amai kuti ndainge ndava kusakwanisa kuti ndige ndichidzokera kubasa kuHarare. Amai havana kukwanisa kunzwisisa kuti sei ndainge ndaramba kuti ndinge ndichidzokera kubasa. Vakatofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndiine shavi renhamo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mu comment section. Hey, pakaipa.